Makadi hama neshamwari muna Kristo. Ini ndinonzi Semagaruwa. Nhasi ndauya nechidzidzo chekuverenga ndima dzemubhaibheri tichibata inonziyo mharidzo pagomo inowanikwa pana Mateo chapter 5 verse 1 kusvika pana 12. Teererai ichiverengwa. Akashamisa muromo wake akavadzidzisa achiti, vakaropafadzwa varombo pamweya, nokuti ushe hwokudenga ndohwavo. Vakaropafadzwa vanochema, nokuti vachanyaradzwa. Vakaropafadzwa vane nzara nenyota yokururama, nokuti vachagutiswa kwazvo. Vakaropafadzwa vane ngoni, nokuti vachaitirwa ngoni. Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo, nokuti vachaona Mwari. Vakaropafadzwa vanoyananisa, nokuti vachanzi vana vaMwari. Vakaropafadzwa vanotambudzwa nokuda kwokururama, nokuti ushe hwokudenga ndehwavo. Makaropafadzwa imi kana vachikuzvidzai, vachikutambudzai, vachikupomerai zvakaipa zvose dziri nhema nokuda kwangu. Farai mufarisise kwazvo, nokuti mubayiro wenyu mukuru kudenga, nokuti vakatambudza saizvozvo vaprofita vakakutangirai. Haiwa, apa ndo panoperera chidzidzo chedu chokuverenga patanga tichibata mharidzo pagomo, mharidzo yaJesu pagomo inowanikwa pana Mateo chapter 5 kubva pana verse 1 kusvika pana 12. Ropafadzwai mugoneswe, mupiwe masimba ekuti mugone kutevedzera dzidziso dzaJesu dzaakapa vadzidzi vake ari pagomo. Chadzoka zvakare nezvimwe dzidzidzo zvokuverenga ndima dzemubhaibheri neni wenyu Semagaruwa. Ndatenda.